Misheke Ngomire umwe chikwata chemasimba edenga abva mutadzisira kuburitsa nguwa yakadarika iyi inonzi rangarira tichitaura kuti takarangarirwa nguwa izvo zvakaoma covid iri kusimuka Mwari akatirangarira nhasi tiri kupembera tiri kufara toda kutenda Mwari naizvozvo riri kugashirwa zvakanyanya mumaketi umu vanhu vari kutenga because vanhu vanga vasina hope but takataura kuti Mwari akatirangarira vanhu isu vakadini vakatanga kudzidzirwa vakati matibudisa zvinhu zvakanaka mutakuna zvakanaka nderechi 11 kana kuti 11 tafamba tinana Mazambara naregerera narangarira namachinobva kuJerusarema akawanda tafamba nenyaya yekuimba iyi todotenda Mwari.